vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Yei pakaipa hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakatobva mukuzvirapisa chirwere chepabonde, but mudzimai wangu haazvizivi manje kuti ndakatobva mukuzvirapisa chirwere chepabonde. Last week yose iyo mukoma yakangopera ndichingonwa kosi yandakapiwa kuchipatara, ende mudzimai wangu iyewo aitongodhimanda bonde, saka ndakambotanga ndicharamba kuzosvika ava kupopota. Saka ndisati ndapedza kosi iyi, iye ndo pandakabva ndazosangana naye pabonde. Chirwere ichi mukoma manje ndakachipiwa nemunin'ina wake amainini. Zvakaitika mukoma Nashi kuti ndinge ndichizopiwa chirwere ichi chepabonde naamainini ndezvekuti amainini ava vakatanga kunetsana nemurume wavo, vachinetsana vachirovana. Then mudzimai wangu akabva azoya kwandiri akati ndine stress dia. Ndikati stress yei? Iye akabva ati ndafunga kuti nditore munin'ina wangu timbogara naye pano because munhu anopedzisira aurawa takango ignore. Ndikati it is okay, I will allow you to do that because if you do not do that then ndinenge ndatova munhu ari very bad, because iwewo kana ukasabatsira mwana waamai vako whom will I expect to help her? Saka takabva taenda tikabva tanovatora ndokubva tava paimwe spare bedroom. Saka spare bedroom iyi iri very close to our own bedroom. So ivo pandakazoita bonde navo vakandiudza kuti bamunini zvamaiita sisi vangu ndo zvakandiattracta, hanzi noise yaipota ichiitwa nasisi ndo yainge ichivatora moyo ivo amainini ava. Saka ivo havana kundiudza kuti vane siki yavainayo, vainge vasingatozviziviwo kuti navo vatori nesiki iyo yavakabva vakapiwa nemurume wavo bamunini ava. But ivo manje ndakazotovaudza kuti munoona mainini paya pamaigara muchingoti muri kunzwa kuda kukwenyewa kumberi kuchibereko chaiko, yainge itori siki iyoyo. Ende iniwo handina kana kumbogara ndakazvifunga, ndaingofungidzira kuti munhuwo ari pamastresses ari kuda kuzama kushandisa bonde kuti ange achibvisa mastresses, because zvaiitika mukoma Nashi ndezvekuti ndaikwanisa kuita bonde navo amainini masikati vaingotiza vobva vauya kutauni tobva tanoita bonde, but usiku futi vanenge vachitoda kutoti ndizomuka futi tichizokwenyana, taitobuda panze mukoma tobva tatotsvaka pachinzvimbo pekuti tinotongoita bonde redu. Ende ivo vainge vasingade kuti ndinge ndichipedza, vaingoda kungoti ndingoramba ndakangobaya pacho pavaiti vainzwa kakunakirwa. But I think kuti isiki yaivakonzeresa kuti vange vachiita izvozvo. Ndakangorara namainini kwe3 days mukoma ndokubva mabhora angu atanga kuzvimba. Paakangozvimba ndikatoziva kuti inhema idzi apa ndainge ndatopiwa STI. Ndakabva ndavaudza kuti mainini ndava kutomhanya kuchipatara, iwewe wotsvakawo kwekuti unge uchienda. Ndikabva ndavapa mari, ivo vakaita zvekuenda kuprivate ndokubva vabayiwa mainjection, vakabva vapiwa zvekare mamwe mapirits. Iniwo ndakanobayiwa riya ravanoti Jackson remombe, then ndikabva ndapiwa mapirits. Saka pandakadzokawo mapirits awa ainge ava kungogara mumotikari mangu kuzonosvika ndichizopedza kumanwa. Vadzimai vangu manje ndakashaya zvivindi 1 zvekuvanyima bonde because vakazopopota vakati what are you trying to do, pana patigere nemwana yet wava kuramba kuda kundipa bonde, what are you trying to do? Saka ndakabva ndavanziridza mukoma, ndikabva ndaita bonde risina dziviriro nemudzimai wangu. Ko zvainge zvisingaitika kuti mudzimai ndinge ndichimuudza kuti ngatiitei bonde tichishandisirana dziviriro. Zvino mukoma handiziviwo, mudzimai wangu haana kana masymptoms aainawo. My prayer, my everyday prayer, it goes on like this. Dear God, I just pray kuti mudzimai wangu handina kumutapurira chirwere chepabonde, because kana chikazobuda chava kubva kwaari ndichamuti kudiko mudzimai wangu. I am afraid kuti apa pachazoita a lack of trust. Ndiyo confession yangu iyoyo mukoma Nashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakarara namainini apa amainini at the same time vainge vatori nesiki yavo yavakabva vazonditapurira. Hey, but mukoma kunyange zvikanzi makanamata sei, but ivo amaigura ava dai matongo vaitirawo plan vaenda kuchipatara.
because I think kuti munenge makatova pawo chirwere chepabonde, and with time chichazongoramba chichibuda dai mavabatsira mavaendesa kuchipatara. So sad. Asi ndo nyaya yavo iyo mukoma vedu, nyaya yavakanditumidzira. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira asi kudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndava nematendencies ekuti kana ndikatarira munhurume ndinobva ndanzwa kuda, yet iniwo ndiri munhurume. Saka handizivi kuti idhimoni here chii chiri kuda kuitika kwandiri. Mukoma ndo matendencies andava nawo iwayo each and every day. You do not even understand the battle that I have to go through on a daily basis, because ndinototi ndikatarira vamwe varume ndinotoona vakatondinakira, and I have been trying to chase away this demon that has been afflicting me now for a very long time. Saka ndizivi kuti mweya wenzvimbo here, because kubva zvatakauya kuno kunyika yevatorwa kuno kwatiri kumhiri kwemakungwa ndo pakabva patanga kudevelopa matendencies acho. Saka ndizivi kuti ndabatwawo here nemweya wenzvimbo. Ndinokumbirawo kuti vanokwanisa kundiofawo maprayers avo, please remember me in your prayers, because that is the last thing that I want to do, kuti ndinge ndichizosvika pakuhave that desire yekuti ndinge ndichizosangana pabonde noumwe murume uyo akafanana neni. I cast that demonic feeling out of my life. But mukoma paya pakanzi na Paul, a thorn in my flesh. Let me say kuti I feel as if this is my own thorn that is in my own flesh. Ndatambudzika hama dzangu. You do not even know the level of suffering that I am going through on a daily basis. Ndatambudzika vedare. Please assist me. Nditori nemudzimai wangu wandiinaye, mudzimai wangu akazvinakira zvake, ane runako rwake, haashoreki mudzimai wangu uyu. But mukomanashi, izvi ndo zvinoitika kwandiri. Chii chinokonzeresa kuti munhu unge uchiva that attraction towards a man who is like a man like you? Zvinokonzereswa nei? Iperiod here yekuti inokwanisa kuzosvika pakupera period iyi yandiri kuexperience. Kana iri mweya yenzvimbo, I want to cast it out, but this is what I am going through on a daily basis. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi I think ndabatwa nemweya wenzvimbo. Saka mukoma vedu ava ndakavabvunza kuti please tell me what exactly happened, uye muri kunyika ipi? Ivo vakangonditi mukoma ndiri kumhiri kwemakungwa, but there was this other parade, hanzi inonzi gay parade yakaitika. Saka that convoy of people hanzi vakadarika nepadhuze nepamba patinogara. Saka ipapo ndikangoti ndopa zvakatangira ipapo, kuona sekunge vamwe varume vakaita seni vanondifadza mumaziso angu. Please let us speak with him in the comment section. Mukoma vedu ava. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma kana kuchechi kwacho ndava kutotya kutoenda kuchechi nekuda kweizvo zvandakakumbirwa napastor vangu. Saka inini ndakazotosvika pakuva personal hairdresser wemudzimai wavo amai pastor. This was after paitika umwe muchato uyo wakaitika kuchurch. I then offered my services, ndokubva ndazodressa muchati zvekare nevaperekedzi vake. So my pastor was very impressed about this. Saka my pastor ava nababa mufundisi vachangobvawo mukusvika muno muSouth Africa, ivo vainge vachitungamirira rimwe sangano kumba uko, but vakabva vangouya under our church, and I do not want to mention our church, but ndinongopindawo a Pentecostal church. Saka pavakauya kunoko, iniwo pakazoitika muchato ndichioffer maservices angu, ivo vamufundisi vakabva vazondidana one day, vainge vaine maposters avo avainge vachida kugadzirisa. Ndokubva ndazogadzira musoro zvekare nemanails nekuzoisa makeup pana amai mufundisi. Saka they were really impressed. Ndokubva vazotanga kundikwezva padhuze navo. I am so close kwavari.
but ndava kutya. I am even fearing for my own life because vakandirakidza their other side, and ndakatadza kuvapa izvo zvavainge vachida kuti ndinge ndichivapa. Mukomanashe, the day when they came to pick me up from my saloon, vachindiperekedza kumba, takazosvika kumba hwava usiku, saka takati takamira pagate kulocation kwandinogara, ivo vanogara kumadhehudhehu uko. Saka vamufundisi vakabva vangocheuka kwandainge ndigere kubackseat, vakanditi, saka mwana wakati unokwanisa here kupa vabereki vako zvinhu zvavakakukumbira, in brackets vainge vachida vhudzi revanhu avo vandinenge ndaruka. Vakangonditi kana ukangokwanisa kutizadzira chipaperbag chevhudzi, not like my hair extensions mukoma, natural hair, paya pakuruka paya natural hair rimwe rinenge richidonha, hanzi ndinofanira kuzorinhongerera kana kuti imomo musaloon, if someone kana akagera munhu then I'll just take vhudzi iroro. But vakanditi vhudzi iri zvandinoriita ndezvekuti handifaniri kuti ndinge ndichizorimixa, ndinofanira kuriita kana zviri zvibhora sema-samples, ndobva ndazoriisa muplastic bag. Vakanditi kana kuri kunzi ndikakwanisa kuzadza chipaperbag ichocho, what they were willing to offer me was 280,000 rands. Vakabva vanditi, mwanangu, you will be set for life kana ukakwanisa kutiitira zvinhu izvi. On that day they revealed the other dark side yemapastors hour, because pandakati I am still worried and I am still thinking about it, vakabva varova steering wheel yavo nechibhakera, vakabva vati it is fine, you can get out, tichatsvaka umwe munhu. Saka kubva zuva iroro mukoma vava ne a love-hate relationship with me. I am very confused kuti kuchechi ndoramba ndichienda here kana kuti ndosiyana nazvo. Ivo manje vane victim mentality, because ivo vakabva vati we wanted to start our own ministry but because of you tatova ne delay, we can't start our own ministry. Saka ivo vachiuya kunoko, he wants to lay out a groundwork, a framework for his ministry. Vachibva kunoko vari kuda kutobva kunoko vatova munhu ane simba zvekuti vachingonosvika kuzimu, he can start to hold a lot of crusades nema-conferences, chechi yavo ichitokura. But it seems as if zvinhu zvacho vari kufanira kutanga vazviitira kunze kwenyika, outside of zim, then pavanodzokera kuzimu vanenge vapedza kuita zvose izvo zvavari kuda kuita. But inini ndinotya mukoma kuti ndinge ndichitora vhudzi reumwe munhu ndobva ndanopa vamufundisi ava, ndinonzwa hana yangu ichirova. I even spoke with my boyfriend about this issue, akati baby, kana neni ukagara waita 280,000 kana neni upenyu hwangu hunenge hwachinja, but I advise you not to do such a thing. What if ukapiwa mari iyoyo yobva yazochinja, yobva yazoita chidhoma, what are you going to do? So that is the advice yandakapiwawo neboyfriend yangu. So mukoma, with time sezvandakuudzai kuti ivo vamufundisi vakanditi I want you to become my wife's personal hairdresser. Saka ndainge ndatova nefreedom yekuti kunyange ndikaenda kumba kwavo ivo amai mufundisi ndaitomborarako kutogarako kuzosvika ndichizopedza kuvaruka musoro wavo. But one thing that I noticed about them ndezvekuti ivo vamufundisi ava mukomanashe, when it will come time for us to eat, ndiro dzavo dzaiendeswa kubedroom kwavo. I never ate on the same table navo vamufundisi ava, and ivo amai mufundisi, she would separate herself. Ndakazotosvika pakutoverenga mai mufundisi vanongonokora misova mitatu vobva vatosimuka, vanobva vangoenda kubedroom ikoko. By the time yavanozodzoka mukoma vanenge vava kubvunza chikafu chavo. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvandakaona kumba kwavo at the time pandainge ndichigara navo. And sometimes you could actually hear kuti muceiling mune zvinhu zvinenge zvichifamba. There was even a day pandakanzwa voice ravo ivo vamufundisi ava richibuda riri muceiling. Ndakanzwa vachitaura vachita sekunge vainge vari muceiling, but I just thought kuti maybe inini I'm the one who is imagining things. But I think kuti vakazoti vandivimba manje ndopa vakabva vazonditora one day vakabva vanditi ndinge ndichiuya kustudy room. The maid akabva azofamba neni ndokubva azoenda kustudy room kwavo. Ndikasvika kuya vagere zvavo nemudzimai wavo ndokubva vanditi mwana, pane zvakakosha zvatikuda kukuudza. Vakangotanga nekundipresenta nemari iyo yakawanda, vakati tafunga kuti
tinge tichikuboostira business rako, but tikuda kukupa iri hard cash, toda kukupa 280,000 rands kana uchikwanisa kuzotipa izvo zvatinoda. Ndo pavakabva vati you still remember that time patakakudana tichiti tikuda kuti unge uchiita makeup kuna maimufundisi ava tichigadzirisa maposters aya. Yes, those posters, they are still there. We are just waiting for the go ahead kuti tichitanga ministry. I felt so sad on that day. Ndikati, so you have thought of going out of the church, it is not okay. Why don't you continue ministering in the church? Vakabva vati simba randikuda kupiwa, simba iroro ariite kuti ndirambe ndakasungwa nemaboundaries a church. I have to start my own and I have to create my own doctrine. Zvakandirovesa nehana kunzwa pastor vachiti he wanted to start his own church zvekare nekugadzira rimwe doctrine ravo, doctrine rakaita sei naye mukomanashi. How many doctrines are they out there zvekuti munhu anoti I want to create my own doctrine, and vakabva vati can you supply us with human hair? Saka pavakati can you supply us with human hair, ndakatoseka ndikati so you think kuti I have that ability here yekuti ndinge ndichiorder hair pieces. Ndokubva vati no, we do not want zviya zvimafeki zviya vhudzi rinotorwa pazvituna that is made under the sea by satanic forces. Tikuda natural human hair. Ndikabva ndati ndinoriwana kupi? Ndo pavakabva vazondiexplainera how I was supposed to harvest the hair, and ndichimeka sure kuti kana paine munhu anenge agerwa, then I will take the hair and I will put it in a separate small plastic kuzosvika ndazozadza plastic bag ndobva ndavapa. Kana ndazadza plastic bag, then I will be worth it to be given iyo mari yacho iyo yavakati vanondipa. Saka mukoma ndakangoti I'll think about it. Saka pavakaona ndichingoramba ndichingoti I'll think about it, ndopa vakabva vazouya vakabva vazonditora kusaloon vakati vainge vachida kunoona pandaigara kulocation. Ndo pastor pavakazorova steering wheel nehasha nechibhakera mukoma, and I got so scared. From that day mukoma nashi kuchurch kuti ndinge ndichizotoenda kuchurch vanenge vatouya vachitonditora pamba pandinogara. Otherwise kuchurch ndava kutya kuenda kuchurch nezvose izvo zvandakaudzwa napastor, nezvose izvo zvavakazoita, the violence, the level of violence yavakandirakidza. I felt so scared. I had never seen anyone achieve that violent kuti anosvika pakurova steering wheel nechibhakera. So that is my own story mukomanashi. I don't know, maybe I should accept the deal, because ivo amai mufundisi one day vakangoseka neni tiri kuchurch vakati iwe kana ukasa accepta mari iyi uchafa uri rombe iwe muupenyu hwako hwose. My husband is a man of God. If he prays against you, unofa usina kana kuzombobata mari inodarika kana 100 rand. Kana uchifungidzira kuti ndinokunyepera, just do what you are doing right now. But if you want to be on his good side, just do what he is asking you to do. Saka ndo mamwe emathreats awo andakapiwa naamai mufundisi, ende vachindipa mathreats iwawo vaitoseka mukoma, vachitoseka zvekutoti everyone just thought kuti we were having a funny conversation, but ndaitothreateniwa naamai mufundisi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakaofewa 280,000 rands kuti ndingovapa plastic bag rakazara nevhudzi. Dai wanga uri iwewe, you have that access kuvhudzi revanhu, what will you do? What is so important about vhudzi revanhu naimi? Please tell me if you have any idea. Ko iyo nyaya yavataura iyi yekuti 100% human hair inogadzirwa hanzi muocean nemasatanist. Pakaipa hasiriwo mawivi iwawawa anodhura awa acho ari kunzi ndo anogadzirwa nemasatanist. If you have any idea, please tell me what you think in the comment section kana kuya kuinbox kwangu.